Cook Beats Productions. Kunze kwaedza utonga watsuka, nyama tsadzi yatobuda kana zuva ratokwira. Kunze kwaedza utonga watsuka, nyama tsadzi yatobuda kana zuva ratokwira. Mufaro uno uya mangwanani, ona mufaro uno uya mangwanani, mufaro uno uya mangwanani, ona mufaro uno uya mangwanani. Mufaro wa Jehova ndiro simba redu, mufaro wa Jehova ndiro simba redu, mufaro wa Jehova ndiro simba redu. Mafilipi 4:4 yati farai munaje, inopamidza zvefarai nokuti mufaro wauya. Wafilipi 4:4 yati farai munaje, inopamidza zvefarai nokuti mufaro wauya. Mufaro uno uya mangwanani, ona mufaro uno uya mangwanani, mufaro uno uya mangwanani, ona mufaro uno uya mangwanani. Kutambura kunga wako asi ndezvenguva diki, dambudziko ratopera nokuti kunze kwaedza. Kuchema kunga wako asi ndezvenguva diki, kunze kwaedza. Utonga watsuka, nyama tsadzi yatobuda, zuva ratokwira. Mufaro uno uya mangwanani, ona mufaro uno uya mangwanani, mufaro uno uya mangwanani, ona mufaro uno uya mangwanani. Kutambura kunga wako asi ndezvenguva diki, dambudziko ratopera nokuti kunze kwaedza. Kuchema kunga wako asi ndezvenguva diki, kunze kwaedza. Utonga watsuka, nyama tsadzi yatobuda, zuva ratokwira. Asi mufaro uno uya mangwanani, asi mufaro uno uya mangwanani, ona mufaro uno uya mangwanani, mufaro uno uya mangwanani.